baba Kalito baba Njoli wane munhu akangwara kumberekwa kuti ta hapana zvanotiita. Right, nyaya yangu nhasi makuseni ano inodai so. Guys, muZimbabwe pane marural area kana kuti kune zvikoro, kune zvipatara, kune maroads, kune zvinhu zvakawandisa zvakaparara. Zvokuti mwana weZimbabwe anotori neright yekuti angogadzirisawo chero road, chero 1 km yeroad kuti andambogadzirisa apa, kana kuti ndangotengawo magumbezi echipatara chakati, kana kuti ndangobhadharawo school fees vane vechikoro chakati gore rino, kana kuti ndaita anything chiri right chekuti tinotozogara tichingokutaura nezvako tikoti Mwari wakanaka ningi akaita zvakati nezvakati. Asi tiri kuona zvedu vana Sewik ava vanotaridza kuti vane mari vari kuramba kungofosa kuramba achingosenda message kuna namapfumo. Munhu ari kuona naLondon iye ari muZimbabwe, yes he is rich, anogona kunge ari rich kudarika iye mapfumo, but atori muZimbabwe munotori ne poor places, lot of places that are very poor, even muMbare muMatapi muya muhosteri aya akaparara, masweji ari kungobloka zviri kungoerera zvichingoenda kwese kwese, but you still keep on forcing mapfumo kuti ngatore mari ndopoona kuti pfungwa haisi mari iri yega, imari ine zvimwe zvinhu zvairi kuda. And I think pane chimwe chinhu chinotoitika kuti zvikwambo zvacho zvinotoudza kuti kana ukarega kupa vanhu vari rich vakafuma vakadai soka zvinopera. Ipa ivava vanhu sei mari dzake dzichienda kuvanhu vari rich, sei mari dzake dzichipowa vanhu vari rich, mota dzake dzichipowa vanhu vari rich achitadza kupa varombo. So dzimwe dzenguva vanhu vanenge vakafara vachifara topiwa hedu topiwa, but this thing guys imbozvingwarirai pangwarirei. Pamwe vanhu vanofanira kungwara vazvibvunze kuti ndisati ndaenda kunotora mota yawikina sei ndapiwa ini. Yes, I know kuti sometimes hazvina kutomboitika munyika, and hapana nyika yakambozviita kungopawo maartist kana kupawo vanhu vari vanoonekera, hapana vakamboita kungodaro. Asi iyo Zimbabwe neupuwa huri mairi wongozonopa vanhu vari rich mota, wapedza uda kumanikidza umwe munhu, baba vako vakaita fuma kudhara uchiri mwana muduku usati wamboenda kuchikoro, vakakuzvara vakaita 2 kunosvika kunana London, vakaita 2 kunana Dubai, munana South Africa, masonga amapfumo achiridzwa kwese. Unofunga kuti mapfumo haana mari iri enough pakuzvichengeta? Mapfumo haana mari iri enough pakuzvichengeta pane kuti uri kumuudza kuti uya ndikupe chi. Zvimwe zvoda kushandisa pfungwa, plus zvimwe zvoda kuti tichiona manje kuti izvi zvinhu hazvisi mari yega. Yokuti ungaramba uchisenda message una mapfumo mana kana Sewik sometimes dzimwe dzenguva gara pasi message yacho rega ndiise pascreen vanhu vazvionere, woenda pacomment section mondiudza kuti munotiwo chii izvo zviri kuitwa naSewik. Imari iri yega here kana kuti ine zvimwe, kana kuti ine urombwa, kana kuti pane zviri kushota kuti kana akatadza kupa vanhu vakaita seivavo mari yake inogona kuita zvimwe zvinhu. Mubvunzo wangu uri kuti imari iri yega here kana kuti pane zviripo? Sei achimanikidza mapfumo kuti atore mari yake, kana kuti avakirwe imba, kana atore mota? Iye mapfumo achitori already rich kudarika maartist mazhinji muZimbabwe. Chaari kuda kumupira chaamboda chaamanikidza chii? Endai pacomment section mundiudzewo kana mapedza kuverenga tsamba iri pana message yakanyorwa naSewik kuna mapfumo kuti munotiwo chii. Ndaenda ini baba Kali baba Njoli, munhu wana akangwara. But please guys, ndokumbirawo kana mukasvika paYouTube mosubscribe, moshare video, mukangodaro chete mapedza masports anenge ari mahuchi.